boy mafia. Ndiyo. Mudase. Good one. Ajita, welcome back from boarding. And what boarding? Ngotorwa usina zvawaita hapana chinombona ngopinda pacrossfire. Saka first of all chimbotanga wambotenda wakaburitsa mari kuti ubude uzotidza kuti zvakafamba sei. Aiwa ndotenda timu rese rakaita kuti ndive ndiri pandiriko zvinezvi so kuti harambai makadaro timu but nyaya isati yapera ndodzokera muswanai mukoti. Alright. Haba ndotenda nezvakaitwa netimu. Aiwa bomani kuda. Yes. Taura. Anene ndakanakirwa nemukomo wangu. Ukanakirwa kuti anga roboting. Kuti aiwa kuti akabuda shamali. Dzese zvadaifambira. Kana iwewe ndakafamba neiwewe nemotikari yako iwewe. Tikaenda. It's unfortunately kuti hatina kugona kumuona ikoko. Asi takatosvika tikatogara almost 2 hours takagara ikoko zvakarambwa zvikanzi masikilasi asikuonekwa handi vaita handiji aiwa kwete kutonyora handi muri warandicheki dhora ripi panga pasina nedhora racho raunotaura here ehe saka waida kuti ani ape dhora munhu so wakarowa madezi mangani ndakagara 9 days 9 days ndondozandagara mukati akuti mhosva yapera apa ravibebisa bhero handi but yo wakaone mhosva yatangasina handina mhosva ka vanhu vaingotora vanhu nobva vanosvika nechepamatype edu apa emani munhu akatosvika achitotanga kutotaura neswezve nobva munoita nezvechichichichi nobva totamuza atogadzira matai chichichi nobva angoti Las baba dressing. Pane dressing ndoaiwa inotoresa. Iwe ungaita dzungu. Pane vanhu chamari. Ndipe nguva yekutaura usaite dzungirwa iwewe mira usaite dzungu. Kuti vanhu vasvike pauri iwewe ka. Pakajabwa vanhu vanenge 4. vanenge 4 unosvika kubata iwe. Vakabva kupi wewe paunoti vanenge 4. Vakabva kupi vanenge 4. Ungataura dressing chiko yautaura dressing. Pane dressing inokuwadzisa. Yakaita seipi? Yongataura dressing chiko inonge dressing iyo. Wewe dressing yako zvinhu zvaunongosirwa nevanhu chete. Ndesirwa nevanhu. Ka zvimwe zvacho zvinokuendesa baba. Kupi? Pandoenda. Pawakabva. Kupi? Ndopaunongoenda. Une dzungu. Ndinaro dzungu. Une dzungu. Enda ndosangani zvinhu zvakaitika zvakaitika kwauri. Une vhevhe. Unoda kuonererwa nevanhu iyo. Kuonererwa. Unoda kuonererwa kwasvika pavanhu. Ndotaura chokwadi. Chipi? Dressing ya unotaura ndiye. Ayo kwenda kupi? Mira pe pedzerana. Unotaura ndiye. Sarike ko zvine dressing ataure dressing. Mavite. Akachena ndiani uri. Are dressing ya kuti are dressing ya iwe kuda. Munhu anorizina. Ndati dressing. Waiona? Dressing. Pakanze pari kutorwa munhu panapa. Anongofungidzira kunze mugunduru anotorwa ndiani iwe kaona zvibhutsu zvakadambuka izvi zvakupiwa nevanhu izvi zvakondo zvekupiwa cha daisotone iwewe daiso unoonerwa wakasunga mabhurugwa nevanhuonerwa usina chavinacho unonererwa iko chaunonerwa nacho chii shati nemari yako yemanduwe yakatumirwa sausachigara pamanduwe manduwe uri kavhadi tati manduwe mwedzi wese 1 to 30 uchinjanisa mandau saka usatye akatumira mari mandau usatye saka usazomushainira kane jenda ara kayawabuditsa era kuganza nekajenda ara kuda kutokutengera manaiki mapuma mandau ekubhero ofukunura kubhero uko anakambopfekwa kuAmerica ya saka pamanduwa ari kavhadha usabva wanyanya mupisa ayo ndopfeka naye akatongouya mama ndakamupa kuda hadi kupfeka
Wakandipa ari pai. Ameno modrop mako. Modrop iri. Ameno kwa wakaendesa. Samana nyaya yatawira panapa kandi nyaya yako Ajita kwete kuti zvamukuita. Taura zvakuti. Saka wati muswana ni pane pakamira sei? Pa muswana apa pano kuna ngunzi munhu ngokuwa mutungu kana udiwa find. Find ya but pandanzwa waiti find vairwa mafind ka. Ari ma 50. Ma 50 years. Sawa kana ukashaya mare find unowa mangani? 2 months. Kuchikurubi kuni kwa kuchikurubi. Aiwa kucentra yako kuseri kana unozungutsvagwa chero. Saka mani kuda poitwa sei hapo. Oenda kuchikurubi ere mukomana? Aiwa, handitobvume zvezvo, handidi kuti aende kwese koko. Zvinhu isusu muswanani wacho wandiri kufunga ipene munhu anogona kutibatsirawo mari tiyatsvaga tinaiunganidza isusu. Patinondopinda mukoti pakadzi zvakatika mari tinenge tinayo tobhadhara chete, hatidi kuti aende kwese wakadaro ikoko. Kupa dressing apa chigadzirisai pa dressing. Kuitira next time. Iwe muningi wangu right ndongoita zve dressing. Chindudza kuti ndoita zve dressing. Ndati chimomudza toita sei? Akajamba murori akakubva ukoko. Kupfura vanhu 4 iwe uzobatwa. Oita sei ore dressing. Ndati taura chokwadi. Taura chokwadi. Ndoda mbokubvunza iwewe. Mupurisa uyu aita zvekufungidzira ere kana kuti? Aive mupurisa yona aine mapurisa. Mapurisa iwayo. Ndati ko vakasiyiwa vakamira. Hapana vanhu vakasiyiwa vakamira ere pakabatwa. Zvafana kuti aiwa usanditaurira munyeni ngimubvunzo kumberi. Ndati pakabatwa hapana vanhu vakasiyiwa vakamira ere. Plus iwewe taura kuzvoda pakajambwa vanhu vanenge 3 ende pane munhu angari pasaidi pako iwewe wakabatwa une munhu pasaidi. Why you? Ndikumbirawo mhinduro. Plus Ajita. Zvakanangana nini sha. Alright, Ajita uyu aitara pa video. Kuti anzi unonyeba kuti une hama kuno kanza unangana hama wani. Because anzi pa hama dzedza unotaura banana wani yakauya zokuona. Saka ndakandibvisira ni bill ndiani. Aiwa pane vamwe vanhu vatisi. Ndati Forbes chichangu. Ndati noti kozi uri kuona kuti Ndati Forbes chichangu. Baba pane mashoko akataurwa ngari rafu. Ndati Forbes chichangu andiri kubva pana kuenda kwavari. Sekuru vako andiende koko. Aiwa plus. Wakuche. Iyo nyaya iyo ngadi yapera. Konoti leko zvokunyeba. Aiwa ngadi yapera. Forbes chichangu tawanda chichangu. Asi pane zvandakataurira. Tawanda takaenda naye. Ndati chichangu tawanda. Tawanda ndiye watakaenda naye. Ndati chichangu tawanda. Ndi mfana wako. Po ndisekuru vako. Sane adzisama changu. Po akataura rafu. Po rafu inoreva kuti hama yako yataure rafu. Okay. Ndasingazivi. Ndasingazivi kuti iwe wadya mari yakawanda. Mari yakawanda ndini. Anza wakadya mari yakawanda. Andakadya mari yake yeye. Yechi yemabanana newe. Mechi ndokumbirawo Clinton. Waje mari mabanana. Unyato waje mari mabanana. Chaura zvinzatika. Anza waje mari mabanana. Akadira meti munyi motikari petrol ndini. Mtutsa iyo akamira pa. Akadirero. Akatsvaka mari petrol. Doti pe. Aida tombotenga ngokudya pano Magribhi. Kwe kunza waje mari iyo. Amene yataurwa. Chama mari kutorwa inonzi 60 US. Yakabva kupi? Baba Clinton hauna kuda kunditiza ere apa ukati ndanga ndatosiyana nazvo. Panaida kupiwa mari nakuda njanja apa. Chapa takaita chido chakuti ubude mukati muzando asati wambopinda kaiwe. Ansada kondoenda atite zvemoto awite zvemoto twazakazopiwa imwe newe wame blast tinga apa takatopa yani zuro ke yani zuro okay aiwa it's okay on that way zvakaitika. Thank you very much. Pane zvakaitika makapindira mukopa makagona ndonyaya yanga yaitika pamukomana
but haisati yapera. Yeah? Haisati yapera nyaya yacho. Yeah, nyaya haisati yapera. Haisati. Chikondi nyawe. Plus ndakatofara kuti unosara uchiziva kuti munhu wangu wadaiso ndofana kudaiso. Aiwa, wakaita bofuda. Ndikaudza vamuwana Clinton vese vangu vasingaziva ndizvo. Aiwa, zvawakaita ndavazvifarira wazo. One love. Aiwa, wakaita boom pano. Saka bomu kuwirirana. Aiwa, ndokuwirirana kuda ndotofarira danger. Boa man. Yarambwa iwe.